Makadi zvenyu mhuri yeZimbabwe nedzimwe nyika dzose. Zita ndinonzi Madzibaba Xavier. Ndinowanikwa kuStony Ridge, ndiri mutungamiriri wesangano rinonzi St. Gabriel Apostolic Church of the Whole World. Ndinowanikwa kuStony Ridge, vazhinji vanoiti kwaChiyangu. Ndokwandinowanikwa, ndokune sangano rangu randinotungamirira rekutanga, main branch ikoko. Saka ndinokukwazisai uye ndichikukokai uyai tibatsirane vatendi pane zvakasiyana siyana tinogadzira nekunamatira kuti zvinhu zvifambe. Alright. Madzibaba Ben, muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti panapa manengo yakareba sei muchishumira muri panapa? Nguva yandava nayo panapa ndava negore ndiri pano. Branch rino ravhurwa muno muZimbabwe. Musati mauya apa maimbova kupi? Ndakamboenda kunze kwenyika, kuna Zambia, Namibia, South Africa, ndichingoisa mabranch ndisati ndava nenzvimbo yekuti ndazodzika midzi. Saka iye zvino izvi tava negore tadzika midziwo panapa. Alright. Panapa tauyawo nekuti takanzwa zvinoshamisa zvamakaita kusanganisira vanhu vakabirwa pfuma yavo, kubirwa nembavha chaiko zvinhu zvichidzoka. Ungada kuti tsanangurira kuti matambudziko mamwe eamunobata achipera ndeapi muri panapa? Murume akaenda anodzoka kana mukadzi akaenda. Zvakare munhu anenge akatora mari yemunhu, toti vanhu vapana iye zvino tine nyaya dziri kunetsa dzezvimbadzo izvi kuti munhu anozoramba kudzorera mari. Munhu anofanira kudzorerwa mari yake. Ndo mamwe matambudziko. Murume anodzoka, vakadzi vanodzoka, nokuti anorambwa kana kuti anotizwa haasi mukadzi cheteka. Tinonyanya kuwandira side rekungoti haiwa murume akaenda ko mukadzi akaendawo. Anofanira kuti adzoke kana murume achiri kumudaka. Koita vanenge vakatorawo pfuma dzevanhu vasingadzwise. Koita mbavha idzodzo, koita mabusiness ngaasimuke. Mabusiness anofanira kuwandirwa chaizvo. Alright, so pachita chevanhu chatiri kuona, varipo here vanhu vanotova neuchapopo hwekuti angari murume kana mukadzi kana business zvaakanga achishuvira kuti zviitike zvakatoita zvechokwadi? Varipo. Alright. Makasununguka, kana vakasununguka ivo kuti rwavo kuti muvabvunze vachitaura. Ende zvisinei akapfeka nguo, nekuti akapfeka nguo zvozita sekuti adini tamuudzira. Vasinawo nguo varipo ipapa vanotova nechapupu ichocho chokutenda Mwari nemabasa ari kuitwa panapa. Inini upenyu hwangu hwanga hwakandiomera. Ndakasiyiwa nemurume ndine nhumbu yanga ine 3 months. Ndobva ati aramba, ndobva ndaenda kumba kwavo ndina tete wangu. Ndobva ati aramba kutitambira. Ndobva ati akana dzokerai nemwana wenyu munogara naye, kana arwara kana aita sei ndinokwanisa kumita maexpenses ese anenge achidiwa, asi kuti ndigare naye hazviiti. Zvisinei hama dzangu dzakanditora, ndobva ndanochengetwa kwamama kuDiseti, kwasisi wamama wangu. Ndobva ndagara ikoko. Zveshuwawo aipota achiuya achisiya mariwo, pamwe pacho achiuyawo achisiya mari kusvika nhumbu yarwadzawo, preparation zvese aiuya achitenga. Ndobva mwana asunungukwa, ndobva auya kumba kwakuna namama. Ndobva atosiya, ndobva atumidza mwana wake zita, zvikanzi taakumirira maDNA test. Ndo atakamirira. Asati apa mwana wake zita, zvikanzi nguva yese aiti hanzi takamirira maDNA test kuti tiite maDNA test. Saka apa akauya kumba, mwana azvarwa ndopaakati mhuri yekwedu isusu inooneka kufanana kwayo kana ari mwana wekwedu nemalines ari mumaoko. Iniwo neconfidence dzekuziva kuti mwana ndewake ende handina mumwe murume wandakagara naye kusiya kwaiyeye. Ndabva ndangotorawo ruoko rwemwana neruoko rwake, ndobva tatanga kufananidza maline emumaoko, ndobva afanana. Ndobva amutumidza zita rake iye, zvanzi Zveshuwa mwana wangu. Ndobva amutumidza zita rake, ndobva asimuka, ndobva aenda. Ndobva ati tichaorganiza toona kuti zvakamira sei. Akabva aenda, ndobva aendera futi kana kuzombodzoka kana kudii kusvika mwana asvika pa6 months. Ndobva ndakabva ndanzi nehama dzangu, wadi waita zvemendenenzi.
kuti mwana ukwanise kusapota mwana. Ndobva ndaenda kumaintenance kuya. Ndaenda kumaintenance akatanga kundipopotera futi, tasangana kukoti, waita dzungu, wazodai waregere wamira, ndandichizouya ndokutora tigare tese, manje kana waita zvemaintenance handichafa futi ndakagara newe. Zvichingodaro mwana anga akura sei? Ipapo mwana anga ane 6 months. Alright. Muchingogara kumba kwenyu? Ndigara kumba kwedu. Alright. Ndo patakangoti whatever zvaunenge wafunga ndizvozvo, ndinongogara. But chandoziva nchekuti chandoda nchekuti tingobatsirana kuchengeta mwana. Ndo pazvakabva zvadaro, ndobva ndagara the whole year, 1 year 6 months. Pamwe pacho ndanda kutoshandawo, ndatotiregedza yangu nditsvage basa remumba, ndichishandawo ndini mwana wangu. Ndo pandakasvika ndagara kudaro ndini mwana wangu, ndo pandakauya kuno kumhiri ku St Gabriel, kuno takachinja kwekugara, ndasiya basa romba. Ndo pandakauya kuno ku St Gabriel, ndibva ndatanga kushandirwa naMadzibaba Beni, vachindishandira. Ipapo pacho pavaindishandira aimbouya, anga akuita achiuya kumba achidzokera, opedza kana mwedzi kana chii. Hama dzangu dzanga padzakanzwa kuti munhu uyu akuita achiuya, dzanga dzisingachataure neni, dzanga dzisisachandifonere kana kuda kunzwa nezvangu, dzanga dzisisadi. So ndanda kurarama life yangu ndichingori wani, ndisina kana wandokwanisa kuudza matambudziko kana kuti zvazodii kana zvadii, hapana. Ndo pandatanga kushandirwa naMadzibaba Beni vachindishandira, vakandiitira munamato, vakanditaurira kuti murume wenyu anofanira kudzoka kumba, ende akasadzoka handina kuita munamato. Vakandiitira munamato rimwe Sunday yavakandiitira munamato. Hazvina kutora wiki, murume akabva adzoka kumba. Adzoka kumba akangopinda mumba, zvikanzi pandiri pari kupisa, pandiri pari kubvira. Ndikati ko zvaita sei? Zvikanzi aiwa pandiri pari kupisa hapasi kutomboita. Ndobva ndangonyarara. Ndo pandakaona mangwana acho munhu akuya nebhegi rehembe, akuya nepepa bhegi rebhutsu, zvese akututa zvinhu zvese auya kumba. So nanhasi ndiri kutogara naye mumba every day, zvese hapana. Akutoziva kutoti ndine mukadzi mumba, hapana chandiri kutoita, zvese. Akasvika pakuti apa mane nguva yakareba sei muri mese? Apa tatokwa ndani 3 months. Alright. Nguva yese ndaigara ndiri 1. Hey. Saka ndiyakutochengeta muri, zvese ndiyakutoziva kutoti ziriritira nemi. Ichokwadi chaicho. Rudo rwakamira sei? Rwatova raiti. Akatosvika pakundikumbira ega ruregerero, zvikanzi sora hako mainiko nezvinhu zvese zvandaikuitira, zvandaikakutadzira. Nhau ndadzoka zvachose kuti tichengetane mukadzi wangu, tigare tese. Zvese maprotocols ese ekuti titeedze tizofamba kune hama tizoita sei, zvese tichateedza. Handisina kwandichaenda. Saka kuchechi vanouya? Kuchechi vanotouya. Varitoripo here pano kana kuti nhasi? Nhasi havana kuuya. Aiwa, tinoti makorokoto nebasa ramakabatirwa. Tinotenda. Training yangu yakangofanana nevabva panapa. Ndeyekuti ndakati ndakasvitakura nhumbi mwana wangu andandikabatwa yapa 4 months. Ndakatoti dhero ndatobva kuchechi, ndakangosvika murume akarongedza zvinhu akaenda zvanga zvirimo, madhoo nezvimwe zvataida kuvakisawo kwataida kuvakisa. Ndakati kochi papa akangondipawo excuse handatenga stand chichi ndokwandiri kunovakisa. Ndikati zvandisingaziye here. Ndobva atonditi chiamadhire varume ataita. Saka ndokwandakumbonofanira kugara ndichibatsira munhu ari kupi, ari ikoko. Ndakangozvitora sekuti ndo zvavari kuita. Ndikatona 1 week yapera, 2 weeks. Ndikati ko muri kugara kupi? Zvikanzi izvoni aizvozvo sandibvunza. Kwanga kwatokuenda atone munhu wanga akugara naye. Mazuva iwo ndakambobatikana. Ndikati uchinamata tosangana nezvinhu zvakadai here Mwari? Sina kuzombozvisimbisa. Ndikati zvinowanika zvoida kuitirwa hangu. Ndobva ndatoya kuno kuna bishop, ndobva ndavaudza nyaya yangu. Ndobva wanditi ngatinamate, zvinoita sei? Zvinopera. Ndakabva mu4 months asina kana kunyoresa kana preparation. Munhu kumba habatiki. Unogona kumuona ka1 pa2 weeks kana usatomuona. Mari yechikafa yangu kudzoka ndasiyawo Samuel ndaunitora ikoko.
foni chaya kumufonera indiblock aindidzimira foni tasingataure tese. Ndakashinga ndichiitirwa munamato naBhishop kunoku. Vakanditi ashingai zvinopera. Ndakasvika pakunosunuka mwana wangu 9 months. Munhu asingauye kumba. Pandati mwana wangu ndamusununga muna March. Vanga vazoenda kunoshandira kure nebasa. Ndatosununga mwana wangu muna March. Noti Bishop wangu anzi chimbotangai masununga tione kuti zvezvakamira sei. Ndobva ndasununga mwana wangu preparation kwaitonga kungobatanidzawo. Kozi support chayakakwana panga pasina. Kana chikafu kwaingowo kungotambura. Tanda kuneta pakunamata ndaiuya kuno vachindisimbisa vachinditira munamato. Ndazoti ndasununga muna March. Vanazwa munhu akutoti ndichakuisirai mari yechikafu nekuti mutengere mwana zvinhu. Ndikatombozvibvunza kuti ndini here ndakuudzwa kuti chii ndikukuisirai mari kozi pamwe apa anga akungondiignore. Ndobva ndatoona dheti raataura zveshuwa aisa mari. Ndobva ndatoona ndikaita mukana ndikuuya. Ndobva ndatoona vauya ndisingafungiri. Pandatoti muna kutanga kwaJuni pandaona ndandikatovara ndisingazivi kuti ari kutouya. Pandaona munhu auya achindiripa off. Ndambofunga kuti kungouya zve1 day. Ndasiri kuzvitenda kuti munhu auya here zveshuwa. Pandatoona iwa munhu auya kana kuenda kwaita kuya hapasisina. Takutogarisana mumba zvakanaka. Mwedzi ukatopera kuziva kuti kudawo mari yechikafu, kudawo mari yerendi, vana vanoda kuchengetwa. Saka vanozomboenda futi. Vana izvozvo havari kubasa but vanotoziva kuti ndine mhuri yangu yandakasiya kumba uku. Munotofonerana muchitotaura. Vanotofona even mari yechikafu zvese vanosapota. Sada ungotenda. Kuti wokudii kune umwe munhu mudzimai ari kutambura ari kunzoko murume akangoenda nenzira iyoyo. Mungadawo kuti wokudii nezvishamiso zvamakaona pano. Nongoti ngaasaneta pakunamata. Kana vasati vasvika pano pana madzibaba Ben Sevilla. Zvenge zvisati zvakona. Kosi vakangosvika panapa iwo zvese zvinoita. Tinotenda nenguva yenyu yamatika ekukurukura. Aiwa tinotenda. Nditi pane 2 weeks back. Tingopinda chechi as normal. Chechi yangu yatanga as normal. Baba vachitanga kutopinda mukwanza. Ndobva vatanga vachitoita kunge mafanizi. Ndikatoti chii chiri kuitika pana zvakanaka baba. Ndaona mukuru wechechi aparara muno muZimbabwe. Chechi ine mukurumbira zvikuru. Asi aparara kudaro chechi yacho zosplita kumberi. Ndobva zvangopera zvakadaro. Ndobva ndangozvitorawo. Because inde system yekuti ndikanzwa chinhu ndowanzochengeta. Ndaona kuti zvozoita sei kumberi. Ndobva ndagarawo mazuva papera 2 weeks ndo pandakabva ndanzwa zvikanzi Archbishop Ezekiel kuti washayika. Then ndatofonera kuseni baba ndikati baba muchikuziya here tsanangudzo dzamairi vakuseni dzamairi musuya tiri kuchechi. Kanzi chii baba ndikati tsanangudzo dzamakataura ndaona mukuru wechechi ashayika but ndazoona chechi yasplit ndazwa kuti baba kuti washayika. Then baba vanongoti izvozvo baba Tom udzai vanhu vauye vanamati vazotenda vaone Mwari chaiye mupenyu. Ndo chiprofita chandakanzwa pano uye chakabudirira. Saka ngatione Mwari waramba achiita mabasa makuru achiendera mberi. Alright, kureva kuti panapa panotomboitwa zviprofita zvikuru zvinobata nyika senyika yese, noti zvekungoti chiprofita chenyu imimi sababa. Kureva kuti panotombotaurwa zviprofita zvinobata nyika yose. Zvimwe zvinouya but isu sevanhu venyama tokangofunga kuti zvina basa. That's why pachizonzi munofanira kuita kana marekodzi ekurekodha kuita kuti mangwana mozowana chapuputa zvinhu zvakambotaurwa musi wakati. Sezvo zvangu ndakazvimatsa zvandiri kutaura izvi. Ndakazofamba sei? Makasvikawo sei pana? Pano ndakasvika ndatone makore anokwana kuita 5 years nofana dzatokwana ndasvika pano. Alright, muchingoshanda na taingoyawo ndakambonge ndichiuyawo semushandiri ndichingoyawo semushandiri ndokuzoona kuti upenyu hwangu hunenge hwachinjirawo pano. Saka bheta ndigarire papi
ndigarire pano pachinjira upenyu hwangu ipapo. Mungada kuti rondedzera kubva mumashure kuti muchitanga kushandirwa zvii zvaiitika kusvika pamhare nhasi? Ndingati kutanga ndichitongoti kutanga ndikoti ndatoone 20 years 23 years ndingati kubvira ndichiroorwa ndaingoitawo zvekutengesa zvemabasa angu emaoko, asi chainyatsokubuda chaicho apa pasina. Asi pandakazotanga kusvikawo panzvimbo ineyi, zvinhu zvese zvakabva zvandichinjira. Kungave kushanda kwacho kwandinoita chaicho chamunga ndinoita zvekutengesa madomasi, chibage, chinzungu, asi ndinoita kunge ndoenda kubasa. Nekuti upenyu hwangu hwese wakabva wachinja, kuenda vana kuchikoro, kudi everything. Hapana zvinenge zvakurema. Zvese zvinotoendeka, zvingaome zvingarwadze, asi tinotorarama nekuburikidza kwemweya mutsvene pano. Alright, hamunzi makaromba here mukutengesa kwenyu? Kuromba takutonzi takaromba nekuti takarombera pano. Alright. Kutaura kwemunhu utonzi sezvenyu zvichifamba zveduwo zvisingafambi. Basa rinombota richimbomira ita sei, asi unazonati aiwa Mwari vari kundirwira, vari kutisunungura, vari kutitarira. Basa redaiwa rinotofamba. Kana mhuri yangu mukati mekurarama tinoti aiwa ndikuchengetwa naMwari. Alright, so pabasa renyu muchinotenga nekutengesa tomboti mahodha, pamahodha zvinoita nguva yakareba sei muinazvo musati madzokera futi? Ndinonohodha every day. Every day? Ndoenda kumbari every day. Kuroti every day muri kungouya zvinhu zvichipfuura? Aiwa, zvinopfuura. Hamuchengete madomasi? Ndokuna kutohodha masanda kumazomba ekumbari maplastic ayaya. Kana ari mawooden box anogona kutora kana 20 box pazuva dziya dzipera. 20 box dzichipera? Dzinopera. Secret yacho iri pakudii chaizvo? Handizive Mwari. Alright. Dzinotopera kusaziva Mwari, asi kutengesa tinotoshanda. Tinotengesa. Alright. Aiwa, tinotenda netestimony yenyu. Samungada kutiwo kudii? Kune mudzimai wanhasi ashungurudzika, anoita matomatisi achihora, anoti akatanga kutengesa zvino hazvisi kutengwa. Mungadawo kuti kudii? Kutenda kwako kwakasvika pano zvoda kutenda kuna Mwari. Ukatenda zveshe zvese zvinoendeka. Pano aiwa ndikuzvira pandakasvika hangu pakati penzvimbo ine zvinhu zvese zvakandichinjira. Zvakandichinjira ndiri kunyepa. Kana uchitoonawo vamwe vanotouyawo nematestimony avo, vanengesa baba vayo patestimony yangu vaine mukadzi wavo kuti mukadzi wangu anga akufa zveshe, akasvika panapa tikatomubatirana asingagoni. Takatombada tiri vatatu vakadzi kutotabusa mumota, akatosvika akatoshandirwa first day iroro, second day akabva atodzoka akutofamba ega kutoyamwisa mwana wake ega. Zvinhu zviri kuitika panapa? Zviri kuitika pano paSt Gabriel pano. Aiwa, tinotenda netestimony yenyu. Tivimba kuti kune achabatsirwa kunze uku? Aiwa, pano unotenderera kwasi akanga asvikawo pano paSt Gabriel. Umwe anenge aiti handisati ndasvika, hasati ndaona zambo, hasati ndaita sei, asi takatotendererawo kwakawanda zvisingatiitire mukati meupenyu. Asi kubvira patakasvika pazvava pane murume wangu ari South Africa, akatongoti pane zvekundinesa, ndikatongomuitira munamato. Pane kamwe baba murume wangu ati zvakati, wotongoitirwa munamato ari ikoko. Ngaatore kana mukaka, ngaatore kana paanogara agesi adai. Woti ngaito zvinhu zvangu zvese zvachinja, ngaachidai pabasa adai. Zvese zvinobva zvatoendeka. Zvinoshamisa. Tinotenda. Aiwa, tinotenda mai nekukurukura kwataita. Aiwa, tinotenda kuti pano pane kubata zveshe. Munhu achabatsirwawo kunze. Aiwa, variko zvavo vasati vasvika, vakasvika vanozoona kuti zveshe pane zambuko. Aiwa. Pana mai vandotengesa nawo musika. Vanotengesera mafruits avo mungoro. Saka vanosiya ngoro iyi pane imwe shop. Ngoro iyi yakabiwa nemafruits ayo yese. Yabiwa ndobva tauya navo pano. Ndobva vashandirwa iri sandi semanheru anaya. Vashandirwa ndobva vapuwa munamato. Ndobva vaenda kumba, ndobva vanoshandisa munamato wavo. Ngoro yakabiwa iri sandi. Patakazosvika Sunday yenext week, ngoro yanga yarikavhiwa. Zvakaitika akaba ngoro akaenda nayo kuGlenora, kumasango eGlenora. Aenda kuGlenora ndobva anobvisa mafruits ese nemabhaketsi ese anga arimo. Ndobva aenda nazo, ndobva asiya ngoro. Saka pane vakaonawo ngoro dzine dzakanyorwa manhamba, mafoni nhamba. Ndobva vatora nhamba, ndobva vafona zvikanzi uyai mutore ngoro yenyu iri pano pasango pakati. Ndobva vaenda, ndobva vanotora ngoro yavo. Izvezvi vari kutoshandisa ngoro yavo vanayo. Kuburikidza nemunamato wepano.
kuroti panapa chinhu chikabiwa chinodzoka chinorikaviwa chinotorikaviwa kwete zvekuti kunyeba chinodzoka. Mungadawo kuti kudii kune vanhu vari kutotambura izvezvo vane zvavakabirwa? Vanhu vane zvavakabirwa ngavauye pano paSt Gabriel vataure matambudziko avo, zvinhu zvavo zvinodzoka. Zvese zvinodzoka zvavakabirwa. Haiwa, tinotenda netestimony yenyu yamuri kupa. Aiwa, tinotenda. Zvinobiwa zvichidzoka. Tinotenda.